muri Zimbabwe wafadze mairi ovhura hombe notoona kuti hanyika yeZimbabwe pazoshata manje notoona kuti Zimbabwe chaiyo yobvanaudza aiwa muEurope ngaisapinda nekuti aiwa asati yamita mastandards anomita safety aiwa yevanhu safety yemapassengers nekuti zvirunzi aiwa Zimbabwe inowasana kuita manifolds ichiflya mudenga umo. Muri Zimbabwe mashoko ataugwa nafadza mairi aiwa ndekuvhura hombe. Sara muindira mashoko ataura nokurudzira vosubscriber wolika woturn on the bell icon tobachona mapdates andokupa pano paZim newsletter. Unifadza mairi anoyanyora achiti did you know Zimbabwe was banned from flying in Europe airspace because it does not meet international safety standards. Can the Minister of Transport, if he exists, please explain why the national airline does not meet international safety standards? Muri Zimbabwe no mashoko anoyashitongwa panapa nafadza mairi obva poster aiwa Zimbabwe toradza kuti aiwa iri kutodhonzewa yatoifesa effort paairport. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoyachitongwa panapa nafadza mairi achiti aiwa Zimbabwe inyika hombe chaiyo asi ndio ingazobhaniwa here kuti aiwa maairlines ayo ngaisasvika kuEuropean airspace. Muri Zimbabwe zvanyasa kudzikisira nyika yedu chimotiudze mafungiro emunoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aipinda comment section medu saka no subscribe like on the bell icon tobochana mapdates anokupa pano paZim News Live.